Vachitaura pamusangano wekupedzisira mugore rino wekomiti yepamusoro-soro mubato reZANU-PF yePolitburo, vaMnangagwa varovera bato ravo maoko vachiti zvisinei nezvimhingamupinyi zvaraitarisana nazvo muhurumende rakakwanisa kuti vana veZimbabwe vanyemwerere. We have scored numerous success milestones during the year. Kunyangwe takatemerwa zvirango zveupfumi zvinova zvinonyanya kutidzosera kumashure. Ndinofara kuti kushanda kwedu nesimba kwaita kuti upfumi hwedu husimukire uye vanhu vekwedu vasimudzirike mumararamiro avo. Ngatirambei tichishanda nesimba kuti zvese zvatinovimbisa vanhu tizvizadzise. VaMnangagwa vaenderera mberi vakatsiura dzimwe nhengo dzebato ravo dzavati dziri kusvibisa zita reZANU-PF kubudikidza nekuyanika nyaya dzebato iri pamadandemutande pane kutevedzera matanho anofanirwa kutorwa mubato kana paine kutsutsumwa kuripo. Vatiwo Zimbabwe ine zviwanikwa zvinokwanisa kuita kuti ive pamberi penyika dzemuAfrica munyaya dzekubika simbi kana pakashandwa nemazvo. Asi panyaya yekuti upenyu hwevanhu hwakavandudzwa gore rino, vanozviramba mukuru werimwe sangano rinomirira vagari vemuHarare reHarare Residence Trust vaPrecious Shumba. Vanhu vazhinji vari kushayiwa kana mari yekuendesa kuzvipatara, vari kushayiwa mari yekudya, vari kushayiwa kunyangwe nemari chaiyo yekuendesa vana kuchikoro. Iwo ndo vari kufunga kuti vari kugona. Vanhu vari kutambudzika zvikuru. Asi mukuru wesangano reThe African Courts Trust vaElton Ziki vanoti zviripo zvikukutu zvakaitwa nehurumende yeZANU-PF. Vashandi vakutambira zviri nani zvichisanganisira nebhonasi ravari kupuwa gore rino. Totarisa mugwagwa, totarisa kumamaini, totarisa zvose zvigadzirwa zviri kuitwa, totarira kushingaira kwavari kuita panyaya dzekugadzirisa energy sector. Kunyange miono ichiita seinosiyana panyaya yekusimudzirwa kweupfumi hwenyika pamwe chete nekuwanisa huchi nemukaka kuvana veZimbabwe kwataurwa navaMnangagwa, sangano reZimbabwe Statistics Agency rinoti vanhu vanodarika zvikamu 11 kubva muzana havana mabasa. Asi mamwe masangano anoshanda akazvimirira kusanganisira Zimbabwe Congress of Trade Unions anoti uwandu uhu hunogona kusvika kuzvikamu 70 kubva muzana 80%. Vatafadzwa mavhunga avo vanoshanda nesangano rakazvimirira reProject Vote 263 vanoti zvichida dziriko dzimwe nzvimbo dzakabudirira zvinonwisa mvura munyika kozoitawo dzakasaririra. Zvinhu zvatinoda kuonawo nyika yedu ichibudirira tichichinja mararamiro evanhu vedu. Zvinhu zvavari kutaura zvinoona ngesizvo zvatiri kuonawo kwatiri, asi pamwe kune dzimwe nzvimbo zviri kunge zvichichinja. Nyanzvi inoongorora zvematongerwo enyika uye vari mudzidzisi paUniversity of Zimbabwe vaLazarus Sauti vanoti pachiri nemufambo kuti bato reZANU-PF riti rafadza veruzhinji nekuvawanisa upenyu hwakanaka. Vanhu vakabhenefita from nyaya dzavari kutaura vanhu vairerekera kubato reZANU-PF pati rudende rwenyika yeZimbabwe vasina kwekumhanyira kana vatsva kudumbu nekumusana vari kungotambudzika. Zimbabwe ndeimwe yenyika dzemuAfrica dzinonzi nebhanga repasi rese reWorld Bank dzine urombo hwakanyanya kana ichienzaniswa nedzimwe, uye pane zvizhinji zvinoda kuitwa munyaya dzeupfumi hwenyika pamwe nematongerwo enyika kuitira kupedza kutambura kuri munyika. Nyanzvi munyaya dzeupfumi pamwe nedzezvematongerwo enyika dzinoti Zimbabwe iri kuparara sezvo hurumende iri kutadza kugadzirisa upfumi hwenyika, kutadza kupedza huori muhurumende uye kusava nehwaro hwezvematongerwo enyika hunofadza munhu wese. Pamusangano mukuru weZANU-PF waitwa uyu, vaMnangagwa vatorawo mukana wekuremekedza mushakabvu vakavigwa nesvondo yadarika kupurazi ravo mumhemberekedzo yeguta reBulawayo vaPhelekezela Mphoko. Vakorokotedzawo Amai Netumbo naNdindaitwa avo vaive vakamirira bato reSWAPO muNamibia vakakunda musarudzo yemutungamiri wenyika yakaitwa muna Zvita, asi dzakanzi nevamwe dzaive dzisina kuchena.